Guys, murisei sitandi Elah kune vanga vasati vandiziva. Guys, inzwai tumbosota chirhythm. Guys, nhasi ndauya nenyaya hombe kuma upcoming artist. Guys, ma upcoming artist chimbosiyai tsika yenyu yekuita sei yekuti mukasangana nemarhythm evanhu kuma WhatsApp makutora makutonomhanyana kustudio monorecorda. Aizvozvo zvine njodzi guys. Izvozvo zviri dangerous zvekuti kana mazogara uchaita izvozvo wobva watora rhythm rumwe wangoridzupura wonorecorda kustudio yoita hit. Apa musina kuwirirana nemuridzi werhythm. Komana muridzi werhythm zvachanokuitira pamberi apo zvicharwadza. Anokutangira kubva kuchannel yako kurwa nemacopyright. Yeah. Apedza kudaro izvozvo kana song yako yatrenda yonzi award kumari chanobuda ikoko. Nokuchaja zvanoda unongoti 90% yotora 10% bozo washandisa chinhu chemunhu musina kuwirirana. Saka guys ndokusaka nchiti vanenge vada mabeat marhythm ndibate ndokuitira beat rako wondipa zvishomani ndenda kuudza izvo kuti ndinoda izvozvo washandisa chinhu chako chiri musita rako. Zvinhu zvinonakidza izvozvo guys. Papa ndikubatsirawo ma upcoming artist kuti mangwana musaita zvinhu zvine njodzi zvekuti mozochema mberi. Yeah. Industry yakadaro boss tine vamwe maproducer nemusoro yakaoma anozoda kuzokutsigirira kana zvinhu zvako zvaita. Saka guys ndinoza nchikurudzira nchiti kana wada rhythm ndibate ende ndobva ndakuudza zvandinchida upa rhythm rangu ipapo ende ndobva tawirana washandisa chinhu zviri pamutema maona guys. Ndo like ndo nyaya ndanayo hombe. Imwe nyaya ndinayo guys. Ngati ndakataura marimwe zuro apa. Ndichiti ndine video randakarelease resong yangu inonzi Ndaneta. Saka musakangana kuenda pa YouTube guys munosupportawo song yeyo muchinoonawo video zvandakaita muchisawo ma comments kana pane pandakakanganisa moti apo kakanganisa kuti pandinozoita mangwana ndiye ndichinge ndagadzirisawo chima mistakes andakaisa ipapo. So guys mimi ndimi vanhu vacho ndikumbira support yenyu mubva masubscriber wo channel yangu idi ikure guys. So ma comments ma like pa ma videos yangu guys. Saka ndinokutendai nenguva yenyu muchitarisa uchi video randaita guys. So andingosiyi zvakadaro regai ndiplay rhythm iri munyatso kunzwa kuti zvakamira sei.